Conference book. Fika muzimbo. Sekuru Kanengo. Go. Uyai. Sorry, taitoda isipati mamsipo panzi mari iye kushuma sabu kuti tasvika pano. Murwambira mchana timbodzana. Zvinotendwa mhofu yemukono. Shuwa. Tatenda matitambiro zvakanaka. Aiwa tinotenda imimi maita kuti muuye. Chokwadi. Anditi kwatiri mazona ere kuti kutumbura munzwa womupangara manikidza kudai kusina chikutumburidza. Ndizvozvo. Ndo kwatinogara. Kubva pabooster paya vanhu vakazongoita bichana kuti tidzige kuti tisvike kuno. Zvakanaka. Anditi maona. Ya, rodhi yatirwadza. Asi isho tinotenda kana makuenda zviya musakomende kuti apa pakashata dai munozotaura masvika kwamurkwenda. Tinoita kuti rodi mukati mota tina inosvika inobva yaponja tai. Hakuzi kufa asi yaponja tai. Mamaisari inobva raponja futi. Saka hakuna kunoera maningi kune chiwanhu chakati dzamei. So hatisi kukutyisai kuti mubvire kuita muono wakanaka makuenda zviya indofarira environment kuti kunokushuwa mungatofunga kuti ndingangogara rimazona mozoto patori nemusha hatimborina dziko iroro ndinotenda kana mabhinya haiti patino zvakanaka handiti mazona tinobvira undogara zvakadaro saka masebestos anofunga tingokona mutara aiuya sei kuno kutakura nemusoro izvozvi izvi tingati after manje apa 2011 ndipo pakazotonga pane mota yekuti kana mabhokisi vanhu vanosvika nawo apa asi kazhinji kuti murapa kwemasvika kuya ndokwamunonovhotera
ndio kwatinovhotera kundobva kuno netsoka kuno mufamba uko mutsataure kuvhota taurai kuti maECD anofundira 7 kilometers kubva panapa enda nditi utaura panapa kuti wari kulogwa uko bhuku rino ndio the biggest bhuku Mutasa South yese tine vana vakawandisa zvekuti dai mauya iri weekend todaidza vanhu kuti wauye neuwandu hwawo maitofunga kuti mamwe mabhuku auyawo futi muno zvakanaka but we are not recognized naika aiwa zvinokudzwa no isusu sabhuku nonzi Sekuru Kanengo tasvikawo mudunhu menyu tine mwana wenyu akaya achichema kudare kwedu kati aiwaba ini nhoro yeba handichauda ndakuda kuti ndisunungurwe ndaneta kudya vana vangu ndapedza vana asi ndinoroya nevamwe vangu vandinoroya nawo saka isusu vari kuenongoti tambidza zvinhu zvavo zvouroyi tobva tapisa then tosununguka vadeura roko rakawanda munzvimbo menyu muno saka ndourongwa taya nawo saka tavavarira kubva kuHarare kuuya kuno kune veZBC nemedia vatinawo panapa saka ndokufamba kwataiita kuti tishuke nzvimbo inoyi inzvimbo yaMamutasa saka ndinotenda sabhuku matambiro zvakanaka tanzwa kufara maradza rudo namai Shumba mai Mhofu Shumba ndo kumusha kwamukaberekwa asi makunzi mai Mhofu chiwanhu chinochiteedza ndinotenda mai matitambirawo zvakanaka ndina hangu dambudziko rataona ndifunga vakomana vangu vasvikawo zvakanaka panapa kana chikafu chabikirwa chikafu madyaka aiwa zvinokudzwa kuya kwenyu ikoko koka ndo kanosvikira vanhu vangatadza kubikirwa here naika vamwe vanonyima zveka chikafu kunzi aiwa tikwanise kukupai nechikonzi chekuti vanenge vakaomerwa chero nguwai asi ndakambonzwa ko mumutaura chinanzi mwenzi apedze dura hanzi mwenzi apedze dura pano hatimbodaro bange kuti tandosara tirwei nekamuzukuru kaenda kuchikoro naika kuri mirondo kurimira vanhu iwe mukabva pano pamwe gare gogoi ngasiya ere munhu achifanisa saka vanonyandobva kuHarare tikaenda kuChristmas kubva Harare kwamutare saka tinoti kwaitika nhamo lese afira uko panofambiswa sei watoya nemota sezvomandoita izvozvo mota bhokisi dai rira mabhazi asviki unoya mota ma4x4 aya undokwira kusvika bhokisi iro rotorwa from the center rochiendeswa uko asi kazhinji raifanira kuti ritakurwe kana kuri kunai kunoku nhasi ndopekwatokutinya kudai kunosoita mist inopinda nemumba kudai zvokuti hamumbooni munhu pakichena kunoita mist nokuti kunonyanya kakuti here saka MP akakambena kuno akatora here kuno kuzokambena kana kuti angotumira wakauya shuwa manje wakauya asi wekare waya wanga usikazi kuuya ba umwe wacho ngewe opposition saka wo handizi kuti ndiwe power yange kundopinda nekubva agara zvachose yokuda ngotora mari chete handichazozivi kuti handisakamusvika vari papay kuti hana chakambotipa saka kuno zvikoro maECD izvozvi atori uko saka ndo media ichitaura problem yenyu mimi yekuti zvikoro kuno zvamuri kuda kuti vachaonawo mavhidhio vakuru ofanatira mawedu vanozongonzwa kuti sabhuku ari kuchema nzvimbo yakati taurai mashoko muda kuti nyaya yezvikoro zvakamira sei nyaya yezvikoro ka unoku dai wambotiisira kana primary maECD akaizwa primary yoizwa dai kunoku ukaita outbreak yemabhinya wana wedu munawo makilometers awanofamba akanyanya muri mudondo kakadzingwa kwewe kanodzoka kari kega mai haagoni kuperekedza mwana weECD achienda achidzoka ozoenda futi komutora makilometers emafamba iwawo handiti mazvona saka izvozvi ma-MP yacho hatisi kumbaona newakambotiitirawo ndinofunga iproblem yekuti wakaramba achingopinda ari opposition yes taikumbirawo dai zvichemo izvo zvichisvikawo mberi maningi kanzera wedu izvozvi izvo takutopushana naye kuti ewo tionewo akati ndinoita ngokuti wakabva kuwaka kliniki kujenya kwawo izvozvi wakuti tichaisa futi clean nokuti saka kuno kumakarwara munoimi vakuita sei tinoenda kukliniki ikoko pakareba sei apa sei kana kuti sei 7 kilometer saka munhu aziya 7 kilometer munhu ari kurwara ari kuzvifambira muri mugomo handiti mazvona kuti dai ari mukadzi ada kusununguka ari kuenda apa nguva yakaoma ari mubhara asi bhara harisviki
ngoti hazviti kuti aende neroad. Kongoro dzemombe. Ngoro maonere maita mastipa aya, ngoro dzinosvika here, mombe dzinofamba here pakadai. Mombe dzinozokwidza here pakadai. Handiti maona zvizhinji tinongotakura nemaoko tichingodaro, but taikumbira kudai paiswawo Sekuru kana satellite clinic yekuti vana vasopimirwawo kuti manesi achiuya achidai. Izvozvi manesi anga akumboita achida kuuya, asi anouya akanga asina transport anoti bhadharai. Bhadharai kafibi chana mounganidzana kuti manesi auye. Dai kuti taita kuti taziva kuti muchauya kudai, tatoenda futi kuna kanzera naishe kuti ishe tounganidza vanhu here kuti imi muite wekuona wachitaura zvichemo muchiti tava Harare. Zvaitooma. Nekuti kunoku imi manyatsa kuzviona kuti magarire taketa hamuna kuita zvokutaurirwa. Rodhi yacho dai mafamba muchiitora moti ndokurugara vanhu. Tinoita zvokugadzira nemaoko. Asi tinotya kutora manje nekuyera kuti kunoita. Zvakanaka manje. Kutora hakuna ndawa. Ivo vanoziva kuti izvo tinongotaura soka. Vanoziva kuti kuno kana dai kukaita howa pepe mukaona hwakashata mukangosimudza kudai umwe wako unoti mahusirewo kuti aiwa hwakabikwa tichatora mangwana. Matopedza mukandoti hwakaora hamuchatoona neameno kwemaakuenda. Kunoyera chaizvo. Mukaona kuti muri kufamba munzira masvipirwa hamuchakwanisi kusvika kuno, musabve munzira korara mudondoba, munorara munzira mwetoti inzira ngei, motorara makakrosa nzira kudai. Chinokufamba isvesve chete. Mukaona paine munhu auya kokuti muri kurarire apa, munhu kuti muri kuda kuya pasabhuku, munhu urikutoti hambai ndokutsei pasabhuku pacho. Kana kuti ihama yemunhu yekwamuri kuenda. Hakuiti mabhinya kuti mandoti kwire mukandofamba kilomita kuti manda wako unonzi kwamatenga mbiri, hakuiti bhinya. Sekuru wangu ini wakafa 72 February. Ani 100 something years, wanga uri kuma 80 something. Baba wangu wakafa ini 115 muna 2009. Awana kusomboti takaika munhu kana takashaya munhu. Kunoku nekuti kukandodaro mukatanga kundo mauri emaita dai mukasangana mwana muda kumudzingirira musangana vanhu vari kuvhima. Alright, zvatotanga. Munosangana nevari kuenda kuhuni wobva watoti takuziyai. Hakuitwi zvekuuraya munhu. Asi iwo vakuru vakuchizouraya hawo ibasa ravo reusiku risingachakwanisi kutaura. Tinotenda sabhuku. Saka isusu tamatambira zvakanaka. Regai titekaire timhane tikaite basa apa. Ndino chikumbiro changu musati maenda. Ndino mwana wangu uri mujeri wakasungirwa attempt rape. Saka zvinezvi wakabva kuyenini maximum wapa Harare senda. Munozvikwanisa were undigadzirirawo. Akasungirwa anganzi akapuwa makore mangani? Wangazi 7. Saka zvinezvi waseva 5. Alright. Saka makuti muchema naSekuru Kanengo kuti abude zvake here? Vanokona here kuti zvidaro tozoteerawo nekuti zvotinoita tichangotaura vanhu vese vachizwa. Sekuru hatisi kukudzikisirai nekuti mapinda mumba mangu. Tinotenda. Asi chichemo manje chekuti dai kurudi masvika ndine pari kurwadza ndikati ndiri kudai munoti dai wakauya kumba kwangu inini ndangofarawo nekuuya kwemaita. Ndinotenda. Chichemo changu ndine mwana wangu inini ndiye une kamwana katiri kugara nako karuta grade 5 kamukomana. Mai wekamwana aka wakashaika. Shame. Mwana uyu mukomana wangu inamba 4 ndiye uruko. Saka attempted rape akaitira kupi? KwaMutasa. Akaenda kumaximum. Akaenda kumaximum. Akarepa here kana kunzi aida? Hatizozivi manje nekuti hazvina unozotaura pamanje. Wakandoziva dai nekuti zvezvakaenda kuita wakagara about 5 days. Wakasungwa riri Saturday, Sunday, Monday, Chipiri, Chitatu. Iye ari murimind kakaona vanhu wakapfeka hembe chena. Wakatofunga kuti manesi kobati kudhokota unouya rini achindibudise. Wakafunga kuti pama anga ari kurwara. Ndo pakazotanga kutorozi vamwe wacho vautoseka machambiri kuti hausuziva kuti uri mujeri. Kwautotanga kuti kozotohwa statement after a week amene kuti zvangu zviri kufamba sei. Ndizive saka kuda kuti zvinhu zvakaitika mukurwara. Handichazivi. Handisvika kumununudzira nekuti ndiyo basi zvaakaendera. Haana kuuraya munhu akarepa. Akarepa. Wakaziva kurepa. Alright. Saka
kuzotaurwa mastatement tatiri kuno. Ndizvo zvandiri kutaura. Tatiri kuno. Imi maka statement yakatowa makanzi kuti akarepa ere kandi iye attempted. Ndizvo baisisi toti. Atoti attempted kandi kurepa ndoda kungoziva chete. Ina ndizonyatsi kuziya pamanje. Alright. Ndizonyatsi kuziya ngoti tatiri kuno. Anonzi anisara yake mukomana ari kuchiro. Anonzi Kojak Matenga mbiri. Alright. Anonzi Kojak Matenga mbiri. Hayo zvakanaka zvanzwika zviri munzeve. Rega tiite basa rataingapo ndodzoka nepano. Alright. Zvakanaka Sekuru. Isi taifara dai Mwari akaita kuti mufambe zvakanaka. Ndinotenda. Ukaona kuti pamwe chikafu chashaika kuti iwo sevanhu uyu wacho zvasvika hatisi kuti washaisha kuti mauya naye wakauya nemadhiraivha enyu kwakusvika kuchida kutaura wedzinza wacho urunga asara ari baba munini murume wambuya waya wakafa asara ari baba munini unotonga mhuri akati nandiendiko warambawo. Alright. Wana wasara wari wakorore wana wamaikuru wacho wati ngawauya hawo asi wakandouya ngawapinde pamba mani mavo tikati hazvina basa mandobe tatanga kuti ngatichifoni nemadhiraivha wakauya saka haanobhirai kusununguka ukarori zvatonetsa kudai dai chikafu isusu vana vatinacho ndinotenda sabhu kana katiyo tinoguma tatokurairai muri vanhu saka rega tisvika apo sabhuku tinotenda zvakanaka. Wana dzinza zve, wewe wanatsa zve wadzira mumba mako.